Bosi kuti ndichazonyatsodzokera chaipo kangu handifunge bosi damage raunoita ganda kuzoridzosa fungani ndane time yakaita sei ndingoripeya ndingozora repair anotanga ari manakosi kutopera unenge wakashata izvezvi zvindirikunaka bosi ndikuripeya skin idzosa chaipo payo paigara iri kwete kunge wakaita white ndanga ndakaita white saka pakuidzosera zvekutora time ende haisi kudzokera chaipo paikanga iri which is not looking nice. So you are regretting that move? Yes, 100%. I see. So maka pakubleach kuti mutaki kuzoisotsvuka zvakatorera how long kuti munyatso skin? Indakatanga ndichingoti mafuta emurungu wangu bosi murungu wangu ini ndaizora mafuta wandaishandira mumabhuku. Saka ndaingoba ndichizora ndichingobondo pandakatanga. Hey, yeah. Imimi mamine pressure iri kuda kutsvuka wakati wakurongotwedzera. I think wakurongoti ndasina na pressure kane. Bosi ndakatobva kwamama ndichienda kubasa. Ndaiti ndikaona munhu akarukwa kana wivi ndaimushora munhu iyeye. Exactly. Kana akaita makeup taita kuzviitire chii. But izvezvi kana ndine wandakuenda ndotopoda izvezvi. Asi totanga tachazopoda. Zvekutonyatsoenda. But munoziva zvazvinoda kuti mutionese imimi muri mumazviri. Mungapei advice kune munhu ari kutoona kumba kuti azorako mafuta ekubleacha zvakanaka? Inini hangu handizonzi mangwana achipo akati please stop bleaching your skin. It's dangerous. Zvinokuwadza ganda. Vamwe maeji edu chechera kuzoti 33 inogona kuti chipo kunyepa takune chembere nemafuta anosakadza anochembedza ingozora zvinhu zvinongonakisa ganda rako kwete kuda kumenya ganda uda urimenyere chi. Yeah, that's very true. Yes. Ko vamwe vanotanzonukanga uchiita zvekubleacha ukazotsva apa pore chokwadi ndoka zvandiri kutaura kuti kana uchinge watsva skin yadamejeka kuzoiripeya kwacho ndiri kunetseka nekuripeya rangu ganda inini chaindiri panapa. Inini ndakataura kuti vanhu vakasatenga mafuta wandiri mafuta ekutsvukisa anodamaja skin. Musableache makanda enyu because vanhu vacho izvo zvakaudza kuti musableache ola vari kungotenga chete vanongoregedza kutenga kwauriwo vanonotenga kumwe iwo ndiwonofa nenzara but ngavatenge vachiziva kuti chipa akataura kuti mafuta inini andidamaja. Mashoko mahombe tiri kuona kuti macelebrities edu madzimai vazhinji masocialites vari kuita zvekubleacha izvezvi zvimwe chetezvi. Chinopa vanhu pressure kuti vasvike pakuda kubleacha chii? Handizozivawo vanhu vakuru kuti vanenge vaida kutry kuti sei but bleaching is not good. Right? Last year alright ndakati ndimunzwa kuti kune vamwe here vari kutotenga mafuta kwauri ekuti varipeya maskin kana kuti zvakamira sei? Ndiri kuripeya maskin vanhu vakawanda. Ndati vanhu vari kutsva ola vanhu vari kutengesa mableaching creams musadaro vanhu vanyeka kunzo unachinja skin zvakaoma. Tiri kuda zvedu mari ngatigadzire zvinhu zvokuti vanhu ngavazosara vakadaro very true. Ndazoseka iwe naiwe chipo the trouble cause ko waitwa seko naye mukoma wangu dambudziko riri papi? Aiwa kanhaya asikana imimi kana muchiona kuti aiwa zvemafuta izvi hazvisi zvenyu munongorega kana mafunga kuchinja business mochinja business moita another business ramuri kuona riri right. Kana maona imimi kuti maita business iri business rakukonzerai zvakawanda according to kutadza kwenyu haisisiri mhosva yemunhu wese kaanoita zvemafuta because iwewe une mamwe maitiro ako aunenge uchiita kana kuti awaita asingazivi kamwe nevamwe vanhu because iwewe ukatadza kuita zvaunenge uchifungira kuti zvinokubatsira kana zvinokuitira it doesn't mean kuti makambani ese they have to close just because iwewe hazvina kukuitira. It's a piece of advice I'm just giving you semukoma wangu. Stop spreading
this thing of saying hey bleach yakashata hey ndakazokuudzai hey handidi kukunyeperai. Iwewe kana uchiziva kuti yakashata, just do your business zviri specific you. Taura kuti inini guys handichaite zvokubika mafuta, ndava kubika mafuta uku ndaikutadza. Ndakarasika pakubika mafuta acho, ndakazvikoniwa, ndava aiwa ndakajambira pazvinhu zvisiri zvangu. Saka ndakazorealize papaya kuti no, that's not my thing. Ndochokwadi. Because kana wakuzotaura uchiita kunge zifi, kutadza kwako hazvireve kuti idambudziko remunhu wese. Vanhu problem ndeyekuti munoda kuita zvinhu zvamusingagoni nekungochiva. That's handisi kukwataka but no, the honest truth. Ende ndiri kutorevesa mwana wababa wangu kuti vanhu muno problem yekungoti mukangoona uyu maankuda kusanganisa zvinhu ma-ingredients acho anobika mafuta musingazive kuti you don't have to mix this product and this product. Hauise hydroquinone pane zvinhu zvakati, haushandise zvinhu zvine hydroquinone, haupinze zvimwe zvimaningi zvimavanish oil zvaunenge uchishandisa uchisanganisa nemahydroquinone. Ndosaka vanhu vachizokanganisika maskini. Yes, of course. Ndosaka vanhu vachizokanganisika maskini. Ndava iwewe there is no way yauno expect a good results kana iwe uchishandisa wrong products. Just you need to know kuti ma product auri kushandisa ndeapi neapi. Ende futi kana uchishandisa mafuta uchishandisa ma ingredients anenge aine hydroquinone achazokukonzera kuti uzopisa vanhu, achakukonzeresa mavara ma-spots machi, because you are using product ine ma-hydroquinones nema-vanishing oils asingafani kunge achimixiwa. Yes, inini ndokwanisa kuti ndikabva pabhodhoro iri ndoenda pabhodhoro iri ndikabva, I can change any kind of mafuta as long asiri manhingande ndichitaura. But imimi munosingotokambira manje maakutora zvinhu zvisiri izvo, zvinhu zvisiri kuenderana, zvinhu zvisina kodzero kunge uchizvishandisa semuzvandiri kutaura, and then waakutengesa, waakupisa vanhu. Inini I don't have anyone akambouya achicomplaina achitaura kuti ndatsva nemafuta ako, ndakuvara nemafuta ako, ndakanganisika nemafuta ako. Never ever since I have sold my cream, because mine they are good. Anotonyatsoita chaiko kutonyatsoita zvekuti unonyatsotoona kuti aiwaka ikwazvo. Zvokuti chero ndikada kukuvhurira dako iri unotonyatsoona kuti aiwa ndizvo chaizvo. Kana anokwatanura chaiko anobvaranyura chaiko zvinenge zvichibuda. Saka iwewe kana wakuita zvekurepair maskin, it's your business. Just advertise your repair skin products. Don't kuda kuundermine mabusiness evanhu vasara vari mubusiness. You don't do that, my sister. It's very bad, because it's at the same time you are advertising this thing of peeling, fixing my skins, whatever. It's none of our them business. We don't just want you kuti udzikisire my business edu nekuda kuti iwo akatadza kuita the right thing. Yes, I'm just correcting you, my sister. It is not good, because we don't want to end up hating you as if urukudzikisira my business edu just because you did not manage to do the right thing. You don't do that, my love. Do the right thing. And I love you, you know. But when you are just because of your mistakes, stay clear on that. Let's stick kufixa maskin advertiser zvekufixa maskin anenge achauya kwauri. Vanenge vapisa nekuko vachauya kwauri, kana nesu tina anotofixa tinawo. But inini pache zvangu kana paina anoti akamboshandisa mafuta angu akatsva, please write in the comment section. I know what I'm doing. I am very professional. Thank you so much, boy.